Good morning, good morning, good morning, good morning. Basa mangwana nani naika. Mukai. Basa mangwana nani mamuka say, how are you guys? Mamuka say, venue, how are you? Mamuka say. Tongesai, how are you? Either Nyambira, how are you? Alicia Chadenga, Tresha Rose, Blessing Masawi, morning, Bianga Mabuto, Mejuri, how are you? Zeb Sisusa, how are you? Sibonile, Sikatlulo, Miriam, Enimudzingi, morning, Ethel Motambirwa, Aleta Madivinga, Maslin Chesa, Caroline Gombeza, Abigail Machacha, Homuka say, Florence Chiwose, she say, baby girl, Samantha Rubarashi, how are you? My B-Maps, how are you? Annie Tilda, she say, Nyara Zokapidze, Wimbai, right, Shikaipa 550, guys, Shikaipa 550. Shikaipa number in 550, it is a boot tangi. Shikaipa number, Anzin Livukile Njani, Sivukile Vuke Njani, when I'm in writing Vugekash. Phoebe David ever join very talent mujumo Nyarazo Chelsea Eddie's Peace and Love Diaries Sibongile Nkomo Angela E.L. Maduro Carol Rosso Fiona Ndimo Rangadira Machova Tandeka Maseko Dangwera Tabeth Kanisia Nyamuchiwa Michael Sinakiara Nimudzinge zvakaoma no meta gasho nenzichiwata Charity Mamoyo Diaries Shamvu Vojo 550 right tasvika right mamuka say guys mamuka say I hope mamuka right ngentenge nekuisa maoko ndichiti mamuka say ko wedu wana madhuwe mcomment section mamuka say ko wana mai yangu mwana mai ana sekuru wana atete muri sei kona amwene comment section tozoti wana mamoyo mese mamukasei wana mamoyo mamukasei makantikoshera mufunge madzikoma angu madzinina angu wana mamoyo zviri sei Teresia zviri sei aiwa hope you are okay guys mese nasiwo zvikangoitawo zvangu just kakete sikadiki kekungomhorisawo zvangu wana chira hamuna edu yenyotukoshera zvokudaro asi muri sei mamukasei wana chira mamukasei wana soko mamuka siko wana shumba mamuka siko wana ohumba mamuka siko hove mamuka siko maruzosa anoda sina basa antera masire kwa munotera masire kwa na moyo kai moyo ne duwe ndo zvipafrandi imi vamwe murumashure mose mozopedzisire muchita kugunda musara muchita kugunda musara vichitevera muri kumasireko anditika asi aiwa isusu zvedu vanamera shumba iwa muri kushure kokoko vairashimba vamukaseko muri shure ikoko isusu tisitine yese handiti vana mamoyo nena madhuya ndovane yese handitika right haisi nyore kufigwa nemwana guys it's not easy kufigwa nemwana asina kurwara mwana wao asina kufonerwa kunzi uya muchipatara muone mwana kungonzwa message yekunzi mwana afa I wouldn't want to lie and say I know what these people are going through, what this mother is going through. But in ndangoti nishaura na vachindifonera kudai, so all what I could feel was pain. Mukati mavo pain. Vakutaka kutaura dai nekuchema pain. Avasati zvinotonetsa kuti zvigamuchirike zvinhu zvakadaro. Sezvinei amai ava vauyawo vari kuda kuti vari kutsvaga I think chandinotoona ndechekuti iclosure kutsvaga closure. Vari kutsvaga closure. Saka closure iyi vanhu munhu anotoenda kwaakafila kwari comfortable kwaanofila free kuti rega ndiende pakati ndinotaura nevamwe vangu kuda pamwe ndingarerukirwa
saka semumwe wedu panapa vauyawo kwatiri handiti vakati ndibetsereiwo kutsvaga musikana uyu mukadzi uyu nokuti nanhasi handitozivi kuti ndoti kudii handina kana chii handina ndiri kufambira paperwork but ndiri kungofamba zvangu asi handisi munhu ndiri kutsvada kuziva kuti mwana wangu chii chaakapara kuti aurayiwe seizvozvo chii saka regai tivafonere tivaunze pamhepo tibve tangokurumidza kuti tifambe nenyaya yavo zvakaoma. Hello, SIS MELLY. Hello, ma, mukasei? Tongoti pachipamwe. Pachipamwe. Kwiri ndati muwedzere volume kufoni kwenyu futi kokoko. Network yawo. Chiwedzerai volume kufoni kwenyu. Takudzwai. Mutitsanangurirewo kuti chii mutsanangurire kuti chii chakaitika chiri kubata mwoyo wenyu kudai kubva mashungurudzika kudai chii chakaitika. Makadi madiaries ndine mwana handisi kuti semunhu ari kurwadziwa dzimwe nguva ndinoperekwa nezvekutaura. Ndimi mune mwana akaurayiwa kuDurban. Ndine mwana akaurayiwa. Mwana wangu anonzi Tinotenda Muzunga. Handizivi kuti vakanyanyonetsana nei. But ini musi weThursday ndakatotaura naye manheru kuma7 manheru ari pamashops. So kuna raini kunu kuna vamwe mai vanga vashaika ndokwa kuenda kubata maoko sezvavanongoita as a community kuti pakashaika munhu munoenda munobata maoko munochema nevanochema tichifara nevanofara. Saka zvadaro Brenda anga ari pamba akatotaura neumwe mukadzi ari kugara pano achibvunza kuti hamusi kuenda here kunhamo. Saka uya akataura kuti ndiye chichiona asi ndine vaenzi vada kuuya. Saka Brenda haana kuzomirira kuti achitsvaga munext door kuti ndakuenda tochienda here tese kana kuti hamusi kuenda. Akazongobuda kuma9 manheru achienda kunhamo kuya. Saka akasvika Tino aripo amene kuti vakanetsana nei. But munoziva pane chaitika kana vanhu dai vakaona kana nyaya yangonzi mapurisa kana anoziva chokwadi ane akutya kutaura. Saka vamwe vari kuti noise yakatanga kuma1 AM amene vachibva amene anenge ainzi aibva kunotenga doro indogara kustay in. Saka handisipo zvo zvizhinji ndinongota zvekunzwa. Saka zvadaro vanetsana. Uyu Tino akabva auya kumba bva arara. Saka kuna vari kuita Brenda ari kunzi akamboti ndarasa foni bva asara achitsvaga foni yake ndopaakatevera. Kubva ipapo amene anoziva chii chakaitika sitakazongowana ro pagedhi pakazara ropa nepamasteps nepasinki kuti aizama kuda kugeza here hapana anoziva nemadrops achipinda mumba. Zvanondobva auya mumba mese makazara ropa hapana chachiri chine nani. Brenda ndobva arongedza tuhembe twake tushoma ndobva asiya akiadho ndokuisa kine pahwindo. Saka kubva kuma3 AM aitraya mawhatsapp call evanhu vakasiyana siyana hapana akakwanisa kudayira. Saka munext door
ndiye akazonzwa kugomera for a long time. Sepamba mungozwa kuti vanhu munogara muchisheyana. Akangofungidzira kuti apamwe mazupo sepane vanhu vemuno vanogara next door varume vanombopota vachichinjanisa vakadzi akati apamwe mune apendi nhasi akadiginobva kuma3 paakazonzwa manje kuti mai wendofa vakafuta nguva yese anga akanyarara achimuudza kuti Tino ane munhu aripo dai Tino arwara Brenda aiuya achinoka achitaura kuti Tino arwara anawo zvina kukwanisa kuitika. Saka paakamuka achitira kuti anoke ndo pakabva pafona Brenda akati ndanetsana naTino ndasiya ndamukuvadzira zvakaipisisa ndokumbirawo mundi mumutarisi ndobva anoka to ndobva Tino atopindura kuti hapana key ndobva uyo abvunza kuti ko iwe unonditi nditarise munhu wasiyawo key yadhoo indava zvikanzi tarisai mukawalet kegrey karimo yakati ndokatarisa sei kari mumba indiri panze. Saka akazongotendererawo nemba achida kuti anokwanisa kuvhura windo here avhure keteni atoche aone kuti munhu ari kugomera uyu chii chiri kumboitika. Pakati achivhura keteni ndopaakaona key yanga iri pawindo ndobva afonera Brenda akabvunza kuti ko key iri papa zvikanzi mboizamai inenge ndiyo. Ndopaakauya paakazoti akuzama kuinura ndopakatoona kuti akatotsika muropa mautsoka dzake dzaane ropa papaseji paradzi akati anga akableedha nguva refu aripo padhoo ipapo kuti tizive kuti aitwa zvekusimudziwa here hapana anoziva chii chakaitika. Saka ndopakakinura dhoo akaona Tino adonhera pasi ati ndipewo mvura ndobva amupa girazi remvura ndobva amwa dzadzatowo kuma25 ndobva Brenda anga atofonera futi nalandlady achimuudza kuti ndo zvaaitika. Anga aisira futi hanzvadzi yangu audio anga ari kudhiraivha kuenda kuDRC kuti ndasiya ndadhedha Tino handimirire zvakadaro. Saka panguva iyoyo kuma3 am vanhu vakatumigwa audio iyi havana kuinzwisisa vakafungidzira kuti Tino anetsana naBrenda paazvikira mumba. Saka Brenda ari panze. Saka pakateerera audio vachinzi ndaakutoenda handimirire zvakadaro vanhu havana kukurumidza kuda kuti vatsvage help pakati. Saka togotsvaga help yei iye achiti Brenda wacho iye achiti ndaenda. Dai anga ari taikwanisa kuti toenda tononoka totaura naTino omuvhurira tonzwa kuti nyaya ndeyei. Vanhu vakati kana achadini achadzoka. Saka landlord nelandlady nemwana wangu vakabva vauya vanga vatouya kuma5 ndopakatiraya kufonera ambulance because situation yachona mota yanga iripo yekuti vaikwanisa kumuendesa kuchipatara but vanga vaakutya manje kuti anogona kufira mumota mavo vakanzi ndo vauraya. Vafonera ambulance bva yabvunza kuti munhu wamuri kuda kuti takure murudzii vataura muZimbabweni. Ambulance vakati totanga basa na 7 vafonera polisi ikati kuuya vakadzoka mumba muno past 5 dzakutoenda kuma6 pawana Tino chaachando. Saka from there Brenda achirungoye atizivi kuti aripi. Dai tangowanawo paari atiudza tangowanawo closure at least tokwanisa kunoradzika mwana tichiziva kuti chii because iye ari kuti ndakamudhedha nebhodhoro. Mapurisa ari kuti harisi ronda rebhodhoro anofanira akashandisa banga or sharp object. Saka atizivi. Hamunaona kana mapieces ebhodhoro ino? Zvakaitikira kugedhe hakuna kana chiriko. Kugedhe pagedhe ndopanga pakazara ropa kunyanya.
pagedhe pasinki nemadrops aifamba achidonha kusvika mumba nepadhoo nonga ndikumirira kuti dhoo rivhugwe here ndopaikabhlidha here. Saka right. Tino anga ane makore mangani nai maini? Tino anga ane 25 years. Mwana mudiki. Brenda ane makore mangani? Anga ane 29 years. Brenda muhombe kuna Tino? Anga ari muhombe. Asi papasina kuipa po vanga vadanana vanga vagara varora nangu vakareba zvakadii? Vakatanga kugara vese mulockdown. Havana kuroora nangu vachigara vese? Vanga vachigara vese, anga ri girlfriend. Hey, saka mulockdown that was 2019, 2020. 2020 tongoti. Vanga vane 2 years. Vanga vakwanisa 2 years this year. Saka Brenda kubuda wakada chitiza akabuda asina kana hembe kana wallet kana chia nditi? Akabuda nezvishoma. Zvii? Ameno hembe dzake dzakarongedza but hadzisiri idzo hembe dzake dzaanga anadzo. Vane vana vese mwana vese? Vanga vasina. Handiziva kuti ndingati kudikuraigwa mwana nemunhu guys. Right. Brenda, I know you are watching, or I know you have friends that are watching. Kwa kugara ikoko, probably vani baba vakatasa live. Regai ntange neku addressa imimi makachengeta Brenda panguva inoishi. Mosha ina Brenda. Antika, you are also accomplices. Kuramba mina Brenda. Panguva yakafane, Brenda akasiyauraya munhu. Imeda kesi ishi. Imi muri kuti makachengeta Brenda mukabatwa muri kuenda kujeremese. Chimbozvitora yari mwana wako. No matter vakakona na chena kuti kudini. Anti munorovana modini but amuurayani. Anti kuuraya munhu kuti dii. Chituna chiri mochari kuDurban. Chituna chiri kugadzika mupe kuti chinde kumusha chinochengetwa. Imi makahaba anti emedara. Mbamenyu. Dene mapurisa Brenda yabatwe. Whoever kana anoziva pana Brenda. Guys, musanyarare munhu akauraya munhu achifamba. This could be your brother. This could be your child. This could be your uncle. Brenda is somewhere obviously more around whether ari muDurban kana akabuda muDurban but pane munhu akamuchengeta. Pane paari. Vanhu vana Brenda imimi. This is so wrong. Daidzai mapurisa. Because mangwana chinonzi kama manje mira ndikudze kamari kwende mwana vanotsiva mufunge. Munogona kusauraigwa na Brenda but zvamuri kuita zvekuchengeta mondi. Zviri kuitika kushetika kwenyu mangwana. Ari wenyu anouraiwa. Do the right thing. Do the right thing. Daidzai mapurisa. Handiti regai mutemo uite basa rawo. Brenda, if you are watching, you can never hide kusvikira nekusingaperi. You can never hide till forever. One or the other. Ichori mhosva yauri kuita. Because pauchazobatwa madays asakuti zvikuitika zvokuti ukutisa chidika izvi zvichataurwa mukoti. Zvichawedzerwa pachataurwa nyaya yako mukoti. Denda ndiri imi iwewe Brenda. Makarwa pamwe yanga iri self defense, pamwe yanga iri chi hapana chaziva. Go and hand yourself over to the police. Enda kupolisi unoudza mapurisa kuti ndakanga ndichinesana neboyfriend yangu. Handika ndikasiya ari mumba ndamukira ndikuzwa kuti akashayika. Go and hand over yourself. Takaita case guys, if you still remember. Ye mukadzi uya wekuuraya mwana we boyfriend yake. We muchikuiziva stepson. Akauraya stepson yake paya. Nyaya anti muchikuiziva. Akauraya stepson yake paya akatiza. Aine minu yake. Takangoisa ma picture ya kwese. Ndikapuwa namba yainzi last number itaura naye. Ndakataura naye pa namba yo ndikamuti my sister. Wona how you don't unogona kutiza vanhu kwenguva diki. Kune mweya wausingakwanisi kutiza wemufi wemwana wakasiya waurayawo kwanisa kusanguka wakaisa. Denda ndiri wewe handika zvakatoitika zvakatoitika yachove mhosva chero kada kudi hapasi senjo chakwanisa kuita. Go and hand yourself over my sister. Zvikurerukire. Une vamwe vana noti ndopaidza da kupa vamwe vana poison paya muchikuremember achidza da kupa vamwe vana poison kuti vafe nevana vake. Ndikati varangarira vana vanopinda pamadhira kwakaita nemwana. Siya vana. Go and hand yourself over. Handika utongwe
kana ukapiwa 10 minutes kuti you start now wobuda wave change person munori pamhosva dzamakaita idzi ndionoza chakaitika kuti chi munoza haana kundipindura but I would like to believe kuti nokuti akatoblutika akanditeerera because ndopatakangoti after 30 minutes tikanzwa kuti aisa message kune umwe hama yake kuti ndakuenda kupolisi kunozvienda over hanimaona tikati mwari makanaka akabva anozvienda over police ende atinazombodzwa nezvinyaya yake because akuti achienda kupolisi vachienda kukoti haana mboramba mhosva yanga iri clear ari kutoseva akatanga mutongo wake izvozvi asi tave ne 2 years ndofunga ane 2 years achiseva kana kuti gore ameno achiseva sa Brenda inda unoti mapurisa go and hand yourself over to the police wakatoita mhosva hompe inorambwa kana namwari chaichai inda kumapurisa zviende over even hama idzi ndimai vari kuchema unovaziva mai ava ndivari kuti vakaunza murume wako kuno kuSouth Africa anti vakatorawo vachitouya ushande ushandiro zviri kuita vamwe vana iwo ukauya ukadhedhura sekutora kwakaita kunyora meseji yekuti kwaendasiyana dhedhura munhu unotoriwo nemweya uripo unotodawo rubatsiro dei vachinozvienda over ugozowana kubatsirwa uri kumapurisa because mweya womufi uyu uchakupedzai mose hama dzaBrenda makateerera hapana kuti hakuna hama 1 isingazivi kuna Brenda hazviti kune hama 1 yakatodzana Brenda kuti ndiri pakati hey chengetai zvenyu mumuvigi akuvigirai ngozi huru mumusha menyu muchadonha semashizha 1 iropa reumwe munhu remwana umwe munhu vabereki vari kuchema munofunga kuti zvinopera zvakadaro hazvipere mushe do the right thing budisai pane mwana wenyu let the Lord deal with her vabereki vemwana uyu vawanewo closure vemukomana uyu mukataura naye muchiti tiza hamutizi nokuti mweya womufi hautiziki is a spirit mweya uchakupedzerai vana imi ndimuchapedzisira uchatanga nevana venyu ugobva muvana venyu ugopinda mucharwadziwa nengozi yamuri kuchiri dhamu musha menyu taurai kuna Brenda convincei Brenda aende kupolisi munhu nemunhu ngamireri mhosva yake anonzi Brenda ani naye mama mutsvakanyama Brenda mutsvakanyama indai mutarisa guys kuprofile kwake Brenda mutsvakanyama akatoisa profile yake vana tino vari vese vakapfeka t-shirt red haana zombobvira adzokera pasocial media kubva ipapo panikikiri patiza ine akandibloka kuWhatsApp makoza handizivi handambobvira ndaita mweya wokuda kumutsvaga ndakati kana ari munhu atadza atadza asingafungiri achanditsvagawo but haana akandibloka saka ipapa paita mhosva yakabva kubloka yakatiza akandibloka but ndirikunzwa nevamwe kunzi akatumira tino afa pane vakatombomufonera achidara makozo ndiri kuzviziva ndiri kutsvagirwa medha saka iko zvinofoni yake haichapindi ndiri kutsvagirwa medha iko zvino handizivi pane vamwe vaimboitraya ichiita ndogona kusenderai namba dzake because namba kana ichiita inotreswa kuti iri kubuda papi namba kana ichiita plus imbosendai namba idzi timbotoya kudzifona tione whether is self defense guys whether chi chakaitika handi pakafa munhu handi muri kuona haisisiri kesi yemunhu ikesi yemapurisa whether anga achizvidefenda mapurisa nekoti ndio vachakwanisa kuenda kunomukliya handika kuti no yanga iri self defense kana kuchinzi akamedha munhu ne self defense mapurisa ndio vachanitsvaga umbo wakakwana handiti saka still anofanira kungoenda kumapurisa kuDurban ndo zvoko zvakaitikira chero guys mina ndikudzai chamurikanga mazochinhu pane medha pane munhu akafa pane mweya womunhu uri kudzungaira pane mweya wasambati else kutodzungaira izvozvo wakafa une shungu mukomana yanangofa immediately guys mukomana anonzi akabewa kuma12 akazofa kwakunoedza kuma5 achigomera vanhu vachingoti hakuna vanhu vari kuita havo shika mumarumu avo havana kuziva kuti munhu ari kutogomera kuti abayiwa nebanga akatizofa neloss of blood because akunzi akabayiwa apa paziso ndo paakabayiwa zigomba paziso apa mweya wake unenge uchitenderera akati munhu akatombokumbira mvura yekumwa munhu akatombotaridza hapana key mweya wake uri kungotenderera uripo you don't play around with such things guys moti kwanzi ari kutya kuenda because akaita self defense imi mweya womunhu kyo uchautiza kusvika rini mumvuri watino shadho yatino ichaitiza kusvika kupi amva imbotiza tione
imbotiza tione mweya womunhu akafanira kuchekwa nekubayiwa ziso kudai akaziva kunoita self defense panguva iyoyo. Same time you don't lock munhu ari kubhidha zvakadaro woinosiya wanoisa kiko zvoti hamuki kunoningira. It was a premeditated murder guys. Amen. But he premeditated murder. The fact that akasiya kia dog akatoenda nemakiya akanokana nemakiki window kumunhu akadona asiri kugona kumuka. Munhu akatadza kana kuti azviite help asi akwaza kusvika doti dei anga aigona kusunga aisunga kana kutotora maki akavhura dho akadedzera akatokundikana akangowata pasi chakagona kumbotora foni akazama kufonera vanhu 3 vanga vakavatawo hapana munhu akadayira foni yake. Akadai akangoenda kupolisi kuti aiwa ndarwa but ndarwa nemumwe wangu adonha akarara pasi izvozvo and I was defending myself. Otodedza ambulance ari iye. Zvese izvozvo zvinokauntwa mukoti guys, zvinokauntwa mukoti kuti aiwa vakati varwa waona kuti mwakadonha akabva dedza ambulance anga asina maintentions ekumuuraya because atomudedzera ambulance andimaona akatotsvaga urubatsira akadedza polisi. But the fact kuti akatiza akadii hashande hapana self defense apa. Munhu akachengeta Brenda uchikobatwa muri kuenda mese kujero ngozi haina defense anyway. Ngozi haina defense muri kuenda nebhodhi rini naye kumusha. Tisati tatoibvisa kupolisi takanzi tiuye nhasi saka tine rimwe bepa ratamirira kubva kuZimbabwe hopefully tinoriwana kuma 11 tobva taenda kupolisi totangira ipapo kuti toprocessa mapepa kuti tione kuti toenda rini. Sezvo munhu akaurawa Friday yanga ya weekend polisi yakati munozouya late Monday. Mweya kana pachinhu chinoita mweya even huku chaiyo guys kuiuraya unotambura muzviziveni. Kuuraya huku cheko unotonetsekana guys unotofunga rurisati waicheka musoro. Vamwe mune kiitiyo inenge yakunetsa pamba mbuka dzevanhu dzemanext door kuti udziuraye cheko cheko unotonetsekana. Mweya womunhu guys, munhu noya akatotaura ndasiya ndamubhedha ndimiriri izvozvo. Aiwawo imi vekuti anzi kwai muri kuita majaji nemaloya munhu proven until guilty. She is guilty because akatiza. Kana usiri guilty unotizei ngaendeka kupolisi good lawyer mumirire nai ngatikopedza ikanyaya. Brenda, go to the police. Iwe ndione wakachengeta Brenda iwanyira comments nabasa iti antiwati iwowe magood lawyers achamubudisa tora Brenda indaika kupolisi munotsva indai chinda inai police munomusiya munotsvagire good lawyer. Mutsvakire good lawyer rinomuburitsa pakasiya uraya munhu akakiya madhoa kana viga maki kuseri kusingasviki munhu muise police mutsvage good lawyer renyu. Tsvagai good criminal lawyer rimuburitse. Tsvagai good criminal lawyer. Iwe ndiwe unenge wakatoningirira iwe wakatochengeta ningikiru wakachengeta Brenda iwe unyari kukadzi kunyora nyaya zvinhu zvakadaro pano pana mai kuchema firwa nemwana wonyera kuti pana pamuri majaji nemaloya pane munozati what happened to guilt and proven guilt. Pakafa munhu apa, pakafa munhu. Uri kunzwa pakafa munhu. Brenda kusumuka kutora hembe dzake kurongedza hembe dzake kubuda nadzo kutiza achienda kureva kuti hana pakakuvara, hana kukuvara. Akarokwanza kunosvika kanosendera afonera vanhu kuti ndasenda dedhura tinoko handimiriri zvakadaro. Anga asina kureva kuti anga asina kana kuningira kukuvara munhu uyu, anga asina kana kukuvara. Woda uye uchitaurira pana pasina nebasa rese what happened to guilty and not guilty until proven guilty. Dei angari mwana wako waidarewe waidaro, dei angari mwana wako yoyo waizvitaura izvozvo kuti eiwa chokwadi tiza akomuroora kwauri guilty and you are not guilty until proven guilty kuno nokuti ungazvitaura dei angari mwana wako ida usina moyo wakabamba moyo ukasiya duzviwe. Good lawyer rei ndiani anobhadharira monti lawyer. Hausi kufungira mai vari kuchema, haufungiri mai vari kuchema. Satana nenyanga utori satani pache zvako iwanyira comment iyoyo ndakunonoka kuiona. Unoulokera munhu dho munhu ari kuoverblinda kudaro chero dei manganga dei chero dei chinzi anga iri self defense. Atozvitaura kati ona tongoti yanga iri self defense handitika because tatisipo tese hapana nezvo zvakaitika handi. But you don't lock the door, you don't lock somebody inside and hide the key.
irimo comment section kana asina kubvisa munhu iri funga abvisa kana musiri kuiona anenge abvisa. You don't lock somebody else and you hide the keys. Oh, ya pana pauri mukadzi ane mazamu maviri. Uchitaura zvisina nebasa kuti anzi he de angaka mangoge good lawyers. Indomtora ka good lawyer che muindise police uko mwaye good lawyer. Muindise police mwaye good lawyer. Comment echafamba ncheioni kana musiri kuiona mu comment section that means abviswa. Abvisa. Hanzi irimo comment. Tipeyo inalo comment ipapo Ivoni. Go and comment ipapo. Andata famous tiri che famous. Unotaura zvinhu zvakadaro pafibi mana mai vakuchema firwa nemwana wavo. Une mwana iwe. Unotaura zvinhu zvakadaro mana mai varikufirwa varikuchema mwana varikuchema mwana vari busy kuita up and down munhu akaurayiwa neFriday nasi Monday. Vakafigwa neFriday chiri fresh ronda nyoro vari kudzimbira. Uye hapana pachimisa tumatako tine svina kutora zvina nebasa rese. No one deserves to kill anybody, guys. Hakuna mwana anobvumiza kutora mweya womwe munhu. Hakuna mwana anobvumiza kutora mweya womwe munhu. Chero zvaita sei, chero your worst enemy chaiyo guys, handiiwishiri kufa. My worst enemy handiiwishiri kufa. Haugwadziwi nemusodzi womwe munhu uri munhu werudzi uri Satani ane nyanga chaichai. Utori Satani pache zvako, cousin yaSatani. What kind of a comment is that pana mai vari kuchema mwana wavo? What kind of a comment is that? You are evil. Go to the police and be proven innocent. Hatina mboya kuzoti chita tinda ku police, go hand yourself over. Utaure nehama dzemunhu vawane nhingikiri, vawane closure. Hakuna mhosva isingaripwi. Anti mhosva inoripwa. Hakuna mhosva isingaripwi. Enda kupolisi. Enda ine kupolisi. Munhu anoripira mhosva dzake. Apiwe mutongo wake ndokuripa mhosva kwachoka. Munoripa mutongo unonogara kujere uko. Woripira mhosva yako. Wobuda wawe free somebody. Handiti hama dzeitwa zvinoitwa pachivanhu. Handiti kuti mudzikamise mweya womufine kuti hama dziwane closure. Hakuna mhosva isingaripi but zvokuti uzoya pano uchira comment isina basa. Denda mubloka ndisina ndaona zvinovabvisa comment. Ndiana Brenda munhu akomenda. Hakuna munhu dzakakona guys ari kukomenda zvinhu zvakadai. Abvisa ndiye munhu ana Brenda yeye musikana. Ndiye munhu ana Brenda mukadzi uyu. Uri defender because wagara na Brenda paside. Uri kumuudza kuti kune live iri kuitwa. Waku defender uri paside pa Brenda. It's wrong. It's wrong. Zvakaoma. Mani ninyararai zvenyu akoma. Tinongoriona vamwe vanhu nemweya imwe vanhu takangosiyana mukusikwa. Ndipo unotoona munhu wake zvaari nekwaakabva nemakuru ake unotoda kutukisa vabereki. Kutoka kutukisa vabereki uchinzi havana kumurera zvakanaka. Tokumbira kuti muri kurwadzika tozviziva. Pati vanhu ngavarege kuuya vachida kurabha salt pane munhu ari kuchema. Indano komenda ipapo moto mudiwa, komenda ipapo tiwoni. So wrong. It's so wrong. You don't do that. No defender munhu aurayiwa. Kudai ani mwana mai wako aurayiwa kana tanzvadzi yako yaurayiwa right now. Ungade uri kuti wanyora zvauri kunyora here izvi. Ende wandirwadzisa ufunge. Ende wandirwadzisa ufunge hako munhu iwe mukadzi iwe musikana iwe. Kutangori kusekerera rufu rwomwe munhu. Kukukia do self defense tozati dziriko. Ndatotaka kutaura nyaya self defense pamwe yanga hapana nezvo zvakaitika vangu vachingori tu. Kana yanga iri self defense raitika nesaka but zvaitika ne mistake uchizvidefend and you go to the police and tell them. You go to the police uchiningirira uchinovaudza and you don't lock somebody mumba. Wonoisa unoviga makey. You don't lock munhu mumba wasati wadhedha. Wonyora comment yako. Iyo comment yakanyora yekuti ndesenda mudhedha. What is kudhedha? What is kudhedha? Kutangori kutochinyira baba vemufi kuti ndesenda mudhedha. It's wrong. Zvakaoma. Mwana ne 25 years. 25 years mwana mudiki. 25 years.
angane a whole lot of life ahead of him. Angane life yake yanga chinda kumberi. Life ya katwa at 25. Imukuti anakuvisa comment iti inyoreika. Inyora something tipine comment yake yo titione kuti aufa. Tito mi eja pana ya tsana nguro zva kutaura. Kudeda is what Drakadaro guys are roto show kuti papa sina remorse even after aita zvakaita. Kudeda ndasenda mudeda. Ndaenda ina ndimiri zvakadaro. Ndasenda mudeda. What is kudeda? I've already I see your comment actually. This is not the comment. I see this is not the comment. Yanini, I see your comment. If I make comment kumsoro nothing I have this one. Yeah, I see you. Nini, what happened you can go back and listen to the live. Vatsanangura mai vachi zvakaitika zvese. Vatsanangura. Uyo nina pinda manje pauya chimira comment yekuti muruda tati step forward taura nyaya. Apinda manje. Pane munhu atonyora kwekutanga uko. Zvakaoma guys, it's said mufunge. Mwana, it's not easy kuraigwa mwana munoziva. So guys, donya iripo, I'm going to post my pictures. Mukadzi moyo wangu watonda down mufunge. Spirit yangu yatonda down zvokutoda. Ndichatoisa my pictures musikana ushu. Anditika mutarise. Anditi mutarise my pictures aya. Kana mango muona apana kuti munhu anogara guys anga munhu anakumedzwa nenyika. Unless akafawo katakavhurika pasa pakapinda kavigwa ndopatingati ningirira akatotiza akazowanikwa akatozodai. Asi panguva ino munhu yaripo ameno tichautega itimboona achagarira asingapindi kana kumashops asingadi achingove imomo. Ani maona ari kupi ndimi ed. Yeah, thank you Hannah, good. Yeah, Nini Black itandi ku add. Nini Black itandi ku add. Let me add you. Okay, Nini, I hear what you are trying to say, but now this is not the time, my sister. This is not the time because we've got a mother who's grieving right here. 25, I would like to believe kuti is rani mwana wako. And she's grieving. So for us to write such comments, iko zvino kuti good lawyers, tatokanganisa family. And because munakatiza, you know damn well, mukadzi munhu nasi, you don't run away. Whether you're in self-defense or what, you go and call the police. You call the ambulance, can I do self-defense? Do you lock in somebody inside the house and hide the keys if it was an accident? Do you do that? No, you don't. Brenda needs to hand herself over to the police. Brenda, do the right thing. You can run away from people, but you cannot run away from the spirit of this man, Tino. You can't run away from it, and you can't run away from God. You can't run away from God. Yes, you can manage it. Now, when a weekend chat, which manager could do Javan, but you can't hide forever. You can't hide forever. Deyanga siri munhu ari kunze kwenyika munhu anyora pa ndachiti ndiye ana brand. Zvino munhu ari kunze kwenyika haanga iti brand. Deyanga siri kunze kwenyika aiwa ndetoti mapurisa batai munhu. But ari kunze kwenyika manje saka that cannot be brand. Haasiri ana brand. Brenda, hand yourself over to the police.
Whoever is harboring this Brenda, please take her to the police. Take her to the report to the police. Because we are being accomplices to murder. Kuchekuviga munhu ari kutsvagwa nemapurisa. Mirai muonewo. Ndati munyatsoona. Mai vakura. Ndati munyatsoona inde munotasa profile picture yavakoma Audrey. Vakoma Audrey. Ndati profile picture yezontariswa nezvamanyora apa. Were you there? Ed Leslie Nyamunga. Were you there? Were you there? Ukuti aitangire musi ndakadhakwa. Were you there? Unozata atanga musindo ndiani? Nemi muri mai chao cha vakurini. Muri right. Hamu ukuhla. Chiro vanhu vachigarisira everyday kuti varume vanonetsa vanodai. But unodeserve kuuraya munhu. Ndiwe Mwari unouraya munhu. Ndozvamunganyora tanzi akatangira musinde. Mamuripo here achitanga musinde? Mamuripo. Whether akadhakwa whether haana kudhakwa. Zvino anodeserve kuurayigwa anything kuti atanga musindo. Muzawa mwanhu sosvika pakuperegwa so. Apa nditesa profile picture ka. Ndimai vakuru chaivo. Mai vakuru chaivo. Vari kunyora zvinhu zvakadaro. Demwari akuitirai nyasha asikana. Demwari akuitirai nyasha. Mai vari kuchema musi kuvanzwira tsitsa. Vari kuchema mwana wavo. Vanga varipo pazvaitika. Audrey unongonosa zvakaitika iwe. Zvokuti akakadhakwa ukazviwepi? Wewe Audrey wakazvizivira kupi? Audrey huya, sorry my sister, sorry ndamboti kufa and asana kutukangu. Huya utiudze zvakaitika Audrey. It seems as if you were there. How do you know that this guy was drunk? How do you know Audrey? This no, Shamaine, to touch about information. So if you say we don't read comments, then what are you saying? Audrey, please send a request. Send a request. Information you were to see. How do you know this guy was drunk? How do you know this guy was drunk? Nokuti apana pambota uko kunzanga kadhakwa pose pana pambota uko kunzanga kadhakwa hapana kubonzanga kadhakwa hatina mbopanzwa isu. SIS MELLY. SIS MELLY. Ndaku clarify apo Brenda anga asingamudoro, Brenda anga asina kudhakwa. Chino anga ari munhu anga asingadi violent. Chino anga achizika mama. Alright, Mirai. Let's Audrey come. Regaitinzwe Audrey. I said akanga achimadora nechikanzi anga kadhakwa chino regaitinzwe kuna Audrey. I'm adding you Audrey. Yes, Audrey. Hello, SIS MELLY. Urise? Diri right murise. Direi chichakaitika nai. Handina kana idea asi manyorera ndaita comment maona kuti iwe yamahandla nyaya mavictim ema-abuses akawandisa. So ini ndangoisa opinion yangu ndichiti maybe anenge akadhakwa munhu osvika ita se vorwisana. Then kana kazhinji kana wakadhakwa unenge usina simba because simba rese rinenge riri pai riri mudoro. Ndomataurirana andichiita but imimi it seems kuti Audrey ari kuziya nyaya kuti anzanga akadini. Audrey anaruto Mirai SIS MELLY Audrey rekandiverenge comment yako. Zvinhu zvacho ko iye aitangirei mira ndoerenge comment yako. Ko iye aitangirei noise apa akadhakwa. Anditi futi imwe violence yacho so yakukusiya muguva. Wateerera zvadavereka zvawanyora iwe.
Yes, ndateerera zvandanyora ndindanyora sisi. Ini kufunga kwangu ndatongofunga ndakaona kuti maybe munhu aitomwa doro. Nekuti kazhinji kana usingamwe doro vakadzi tinodenere tinotoziva kuti partner yangu can bhura vhele. Saka unotomutaimira panenge akaita se panenge asina simba panenge akadhakwa paipa nekuti kana uri normal hatidi kunyepa. Hapana munhu anonisidzana neumwe wake when it comes kuzvipaketa. Hapana sisi Melly. So my thought nachiti maybe anga akadhakwa kamwa doro. Uyu musikana yakabvira kare. Iwewe saka Ativerengere. bvuma kuti manyorero awaita comment yako hauna kuinyora zvakanaka. Ndikukunzwisa zvangu samwana. But hauna kunyora zvakanaka because indaverenga zvawanyora ndotsera ndikupindure. Kuti eish zvinhu zvacho so ko iye aitangire noise. Apa akadhakwa futi. Ha? Imwe violence yacho inokusiyawo amboguva. Chero ikaverengwa kumbira nekukazvita kunge iwe unotori information yekuti akadhakwa and akatanga violence ndiye ndio manyorero awaita iwe. Wakangasa kunyora odi. Yeah. Wakangasa kunyora. I think yauya yasvika zvisina kunaka zvawanyora iwewe. Yasvika zvawanyora. Asi zvanga uchida kutaura. Asi zvakaita kuti wainyora zvinyora nedzi zvinoitika. Wazvinyora neimwe nzira iri wrong. Isu sevanhu vari panguva iri emotional. Tikatorawo zvawanyora izvo exactly kuti munhu anotaura kuti wakatangira imusindo. Handika vanenge wakadhakwa futi. That means you know something. Waivepo unozviziva kuti mwana akadhakwa ende wakatoona murume achitanga musindo mukomana ucho. Ndisati tatodaro. Aiwa tandisipo zvedu sisi Melly but tatancingoda kungoti mwana wacho angowanikwa otaura side rake kuti chii chakaitika. Obuditswa chichokwadi. Sese Melly diaries diaries tachingopa chima opinion yedu kuti tione kuti zviri kufamba sei nekuti opinion ikupiwa but manyora zvisiri izvo comment yenyu opinion munopa one every day but manyora zvisiri izvo my sister. Manyora zvinhu zvisiri izvo manyora amaita chero tikaitora makanganisa kunyora mungadi mangonyora kuti probably pamwe akanga akadhakwa mukomana uyu ndosaka akakundigwa simba nemukadzi uyu kana aigara achirova maybe mukadzi yakati ndakutsiwa ndaso wakadhakwa zvachinzwisisika. I think yasvika zvisiri izvo but times goes on tichawana information yekuti why amuataka so because hatidi kunyepa when it comes kuvarume kana dzanhau fighting kumapartners aiwa vanobhora avasaize. Are you aware zvakare kuti varume they are being abused in Zimbabwe? Do you know it's two way street? Varume they are being abused zvekuti muri kuvaabhisa mudzimba but they don't talk because zvinonyadzisa kuti murume abuda achiapa sick pasimeni kuti simeni ndikurohwa nemurume nemukadzi. Saka vakadzi vanoabhisa ko varume havaabhuse here. Abuse is both ways. Iri kwese. But it's not 50-50 sisi Melly because haya percent yekunyanya kuabuse kwavanhukadzi sisi Melly. Vanhukadzi vari kunyanya shungurudzwa mudzimba uko. Handina kuti 50-50 but nangoti nevarume vacha kushungurudzwa futi because panguva inoi hatisi kuziva chakaitika. Tikuziva pane munhu akafa akasiya abayiwa mukadzi akanyora zvakanyora. Saka tichizonzwa information tizozoinzwa kana awanikwa kuti ko mukadzi wauchinzi iye Brenda ndiye aitorova murume muzotwiri. Tikatonzwa kunzi ndiye Brenda aitorova murume tinotonyara nekutoti tetisina kutozvitarisira kuti zvingabuda zvakadaro. Odzika. Ndapa understand sisi Melly. I'm sorry my diaries anditi I'm sorry tanchingopo maonero edu. All right pakanaka my sister. Okay sis Melly. Right. Guys yapera saka ndichakanda mapictures emunhu uyu emusikana uyu so that mumaone andika please mukamuona mukadii kana kuti mukadii please nachikumbura mweya waMwari itai kuti muudze mapurisa musamusvikire because it seems she's dangerous. Musamusvikire dedzai police ibate musikana uyu asi kana I know kuti hapashaipi 1 or 2 vachakuudza vakateerera handitika please ita kuti uningirire zviendise kumapurisa zvinotokuitira nyore ufunge mena ndibona izvi ndaitona Brenda inamba dzemunhu wanzisedzo tanga imbotiridza seusindo dzanga dzichiri kuita. okay
the answering service for zip. Which name is the sources actually? Telephone number you called is not available at the moment. Please try again later. Chiromukisa kuma message WhatsApp aichapindi. Sorry? Chiromukisa message WhatsApp aichapindi. Delete WhatsApp. Wakabvisa WhatsApp. Delete. She definitely knows what she's doing. And Mona. She knows what she has done. Those are delete WhatsApp yacho. Adzisikupi ndakatobvisa maline. But just name my mama. Mira izvenyu zvakadaro achawanikwa. Hana panoenda. Hana. Saka anza ayanikwa mapeji atogwa pesa mapeji akawanda kali yes. So tishaisa hedu nikikiri. Tishaisa nikikiri. Tishaisa mapictures ake kuti mumoni mama. Tinongoramba tichingoshanda pamwe chete. Anditika kuti tikonze titsvage tiwanewo vasikana iyi nyaya yemunhu wese. Kuchema kwamai ava kuchema kwomukadzi wese. Ngatiite watikawana paari musikana ushu. Then tobva vakwanise kuwana closure chete. Vakanzwawo kuti abatwa kana kuti azvisa kumapurisa. Hanzi Brenda right paita anonyatsomuziva ngaitipine comments. Iyo comment kune vaya vanga vachitaura zvisina basa. Hanzi Brenda uyu aiita zvejoy. Ndizvo zvainesana nabhaye wake waakauraya. Anga munhu wejoy. Izvozvo akubuda ikozvino kuti aiti kana Tino akangobuda achienda kubasa usana achiita mauber mataxify achibuda achienda ende patakamboenda pane shamwari yake inogara muclearwood takaendapo akati hanzi ndane 2 weeks isina kumbomuona but takazongonzwa kuti aiti Brenda tatisisachawirani because aenda kuunza maboyfriends ake kumba kwangu ndozvatakazosiyirana asi vanenge vari kuwirirana uyu shamwari anenge ari kuziva chaipo chaipo pana Brenda but haadi kutaura. Pakaipa. Takaendapo nepolisi like 2 times. Mapurisa akanyatsotaura kuti Brenda ndombozivi nekwaari ndakapedzera kutaura naye 2 weeks back. All right. Pakanaka maindinga ichingofamba nenyaya ichinzo kuti zviri kufamba sei aiwa kwanikwa achawanikwa ake kwanikwa anowanikwa hapana Friday Saturday aiwa kwanikwa anowanikwa zvake chero izvozvi kwaari mvura haasi kumwa sadza haasi kudya chikafu hachipindi uri kungofamba uchingodai uchingovhunduka hana iri kungorova anogona kutodonha akafawo nestress. Saka do the right thing, get your peace of mind. Enda police unovharirwa kwaunotenga kuita peace of mind uri mupolisi. Zvitori nani uri mupolisi sales. Hanzi yopa find family yake. No, family yake has reached out ku family yevakaurairwa mwana. Family yacho has reached out ku family yevakaurairwa mwana vachikumbirawo kuti tinokumbira kuti tisvikewo pafiwa kapa muvaiza kuti mwana vanogara nemunhu. Saka vabereki ava hapana pavanokwana pasofa hama dzapadzokwana vatoita chiunhu chaiwo zvinoitwa vatotsvagawo munhu wakatumira tokumbira kuti tisvikewo pamusha tizotaurana tizonzwa kuti zvakafamba sei mwana wedu akadii tichionesana. Saka tinozvitenda kuti vabereki vaita chaizvo izvo zvinoitwa ani maona right. Maita vakoma tinenge tichingotaura but ndichaposta information ese yamandipa. All right, thank you sir. All right, thank you my sister. Anyway, nyaya yerovana yekudhedhana gender based violence anyway tinotaura every day. Hazvingoiti kuti mumuke makuseni munhu achitanga kukurova guys, hazvigoni. Alright, mina tigoda live yegender based violence tigodeedza mavictims mugozvinzwira yakazvimirira handika because it seems as if moda kuitigwa every week kuti musvinure muone kuti iyi haisi love iri normal, iyi haisi relationship iri normal, moda kuitigwa malive every time handika right. Saka don't go anyway, musaenda naika ndiri kungodonha apa ndobva ndadzoka handi ndiri kungodropa ndobva ndadzoka tikuda kutaura nezvenyaya yeDubai
handi feedback yamai veDubai 1 2 muti ndine munhu wandinayanyetsa ndati muzvinzwi muhwisise kune avo vari kuda kutravhela kuenda kuna naDubai vari kuona Dubai yakabudisa mazibhilding akanaka kaichisine zvakanaka kuno upenyu huri nani toda kuti musati mainda handika mado's and don'ts mumabati ini ndini uyu dhedha baba vemwana wangu ini ndini uyu dhedha baba vemwana wangu hanzi china semi semukuti chiko hanzi ndini uyu dhedhe baba vemwana wangu ha nikomenda kushami ndatedza kuinzwa semi ndizanzenzwisisei ndatedza kuinzwisisa comment yako right saka don't go anyway guys musaenda tino anzoda kusara nemi aiwa ndatedza kuinda kutsvaka mari shwanisira inanze ndizembe ndakagara nemi pano apa ndikutengai matiketi amudi ende nyaya nditoya naye feedback mugara magadzirira mucomment section wo matiketi umu ndisati ndatanga kutsvaka nyaya hani muda kusara neni pano matiketi tiketila titangira ipapo handitika right saka bo guys ndikudzoka izvozvo